Vamwe vobuda vachiti that is the reason why toda kuti vakomana ve the ruling party ZANU-PF vastepe down, just because each and every sector panguva inoi aiwa iri in a dilapidated state. Mukapinda kuchikoro, mukapinda kuhealth, mukapinda even kuroad, kwese zvinhu zvakaminama, aiwa zvakanyatso kuonekwa kunzi hapana kana chiri kufamba. Sana mina mashoko obuda panapa vanhu vachisiriswa aiwa nekufa kuri kuita vana vechidiki pamwechete nemamothers whilst delivering their child. Panapa zvionekwa kunzi aiwa zviri kukonzereswa nevakomana vari kuva vachidestroya aiwa the health sector. Sana mina mashoko kudanyura panapa uri kusubscribe like out on the bell icon. Tipinda pano paBBC kudanyura chiti did you know in January 2025 alone Zimbabwe recorded 299 maternal deaths and 54 women died giving birth. Some few days ago, BBC Zimbabwe reported about this as one of the problems that is affecting Zimbabwe's population growth. About some pictures I'm not going to in January only alone, January watakabva vakubatira mashu vachiti kunzi 54 women vochaika vachigiva birth. Pori kuti again 299 maternal deaths zvichikonzereswa vanoda kuti vakomana ava they are just taking each and every resources ari kufanira kuti akite for these women vanenge vaida kugiva birth uye kuti vana vacho vakwanise kurarama. Panapa pane mapictures aiwa arikutenda pasocial media, mamwe achiexposwa nana Hope Chimono nevamwe vanhu vakasiyana siyana vachinyatsoratidza kuti aiwa the situation aiwa iri kuhealth sector panguva inoi aiwa isituation yekuti inotoda kutoadressiwa with immediate effect. Mashoko ari kuonekwa kunzi each and every day veterans ari kuonekwa kunzi they are being dished out lands, mari nezvimwe zvakasiyana siyana, mabhasikoro, but vari kuonekwa kunzi vakomana the same ivo vari kudisha out these fortunes, ndo vari kurana the country, but the health sector is just being neglected. Mbodzudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitwa ichi? Pinda comment section mafungiro enyu, subscribe, like, turn on the bell icon.